Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau, peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba anofumura anoita timu yangu ndepi muita se katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aya wakazviri kupisa chokupa timu yangu pasi chapira pana zviri kupisa vanhu asichi mongobaya button subscribe so that musare pane zvese zvinenge zvichitika pasi so Lukko TV na skimbo anditi sasa topinda munyaya nhasi tobochanga chakudzwa chikwa inonziyo image app application yekuti munongoenda pa Play Store pako ongono download yekuti unokwanisa kutenga mushonga SM pharmacy but visit for more info number rozokuda pa screen penyu inzwa futi zvavari kutaura. Dial-A-Med app now available online. Your favorite pharmacy is now on the Dial-A-Med app. Simply download on Apple or Google Store. Enter your location. Select Baines Pharmacy. Choose your products. Select a payment and check out. Dial-A-Med app. Get your medication to a loved one ASAP. For more information, contact us on +263 714 586045 or +263 772 640 610 or email us on info@dialamed.co.zw. Right, tinopinda munyaya nhasi tabandana nyaya yechimwana chanetsa chimwana chasauro yarunzi Lukko uyu mwana kuzonzi iye akabva pamuchara pakanga mboita contract neinonzi Big Joker Records pazvisinei Big Joker Records yakazomuudza kuHarare last week uyu pari kutendera achitrenda pasocial media kuFacebook kuInstagram kuTwitter but zvisinei nyaya zvotika panapa ndekuti mukomana waya kunoko kuHarare haachade kudzokera kwamuchari akuda kuramba zvecontract ndorira muri kuona iri uyu ari kunzi yakabva atorwa nemukadzi wamuri kuona pascreen penyu anonzi yanzi Miss T uyu anova iye arinziye aimbopekera endimuridzo ndiye akugara nemwana uyu akutoita zvichimhama but this neita zvokwanisa kunzwa baba vacho vachitaura kusedhirawo kuchaiwa Big Joker Records boss vakazotora mwana wakaya naye kuHarare uyu asade kudzoka kwamutare ndizvikuya vachitaura zvonga vachitaurayo kuti iye dai vakwanisa kuti adzoke zvinzwikurei mega. Chokwadi madzibaba nekuti nguva zhinji ndiri kunzwa pamashoko aari kuimba pamasongs ake ari kushandisa mashoko anobva mubhaibheri shoko rinove riri shoko raMwari zvekuti inini ndichizviona mwana wangu anambobvira amboverenga bhaibheri muupenyu hwake ndaitonyatsa kuzviziva kuti ndimi muri kumubatsira pane mamazwi amunei muchitaurwa pamasongs aanenge achiimba especially pamasongs ifanira zvakaita iyo anofa chinofa inyama ndakanzwa mashoko ari pane udzamu zvekuti ndakanyatsa kuona kuti zvechokwadi sematauriro amakaita kuti ndimi muchimubatsira naizvozvo ndinobvumirana nazvo kuti ndimi muchimubatsira nekuti zvebhaibheri chaizvo mwana wangu anambobvira azviita ndinovimba kuti mukafamba zvakanaka kuHarare muchangondibatawo muchindiudza kuti tikwanise kufambisa nyaya dzacho zvifambiwo zvakanaka pasaitei makakava tongokumbirawo kuna Mwari kuti ideni Mwari akatiitirawo nyasha iye pamunosangana naye akwanise kukunzwisisai uyezve neniwo patichasangana naye tichangorambawo tichiita sechingomukuridzira mashoko ekuti aziye upenyu hwemangwana kuti unenge wakanakira pai. Ndatenda zvangu tozonzwa masvikako fambe zvakanaka. Imi mamuona momutaurira kuti tofarira kudzoka tese Kumba ndonokusiya kune vabereki semateuriro andakakuita kana uchikwanisa kuzoita zvinhu zvako wawega wozoita uchibva uri wega ini ndachenesa zita rangu kuvabereki vako nekuti anofarira kudzoka Kumba semabhiro akaita mazvita zvenyu ndinotenda. Right, ndonyaya iripo mukomana kugara Nechimhamha asitenda kure akomana femu zvinoita so unoparara sotachanga mufana wechidiki icha zvinhu zvako 1-1 pazvisinei ndonyaya yangatine nhasi pazviri kupisa na skimbo izvo zviri kutopisa saka musara muchimboona icho kubva kuna Fruitman chikuda kubuda manje uyu mukomana zvekare ari kusumukira pare zvino tosangana muchikapu chinoteera keep on subscribing zviri kupisa na skimbo kuda make sure vanhu vakasikirwa kufara hati vasiye nenzara ratabika rinorapa vanorwara rinomutsa vakarara pazvovewa nezvikara mawani tikagaragara fila ingoma dzekunokudubura tanzi haisi shopi yekugadzira mapanzi hatisi nematinorewa nemafanzi kwedu kumbare tinofamba nemimanzi kumakina tinenge tichizama kufadza Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo.
pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro etinoinau seshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita